Malongende is a fucking movement. Anyways, ndaona hangu ka life kadede hu vachiseka blot kuti parikavhere. I feel like makutambira kuvakuru venyu apa, makutambira kuvakuru venyu. You go die. Makada kuzviita futi madhesi andaigara ikoko, mukada kupa mabloga tumapost muchiti kombiutai mukonotapa pamunokwara madzoka futi pakalife kenyu mablot ange tonge mudoseka torikavhere mwana wamai kwekwe kwakumakata kwakumakuru izvezvi chimbokanselai mashow. Haisi nguva yenyu, hanzi tikukansela mashow nguva yenyu. Imi kumhata kwenyu makaita dzungu muchibudisa masong 5 every day. Mukadzi atikati 2, murume oti 3 per day. Vanhu vanosvika pakuneta nemovement renyu, vanhu vasvika pakuneta vachada vakumbodawo kunzwa Spragga yenyuwani inonzi chi Spragga yenyuwani inonzi chi song. So vakadimaka vakaumba daka seyazvina basa ende hazvina mhaka ane bhora ndiye anovengwa. How can you do show in a Spragga? Munotozviziva kuti munongobhurwa zvisina kana chii, ende mashow mazhinji amuri kukansela pana Spragga. Zvangofanana yekuwera zuku Spragga ariko, factory what factory Spragga ariko. Ende izvezvi problem ndeyekuti maiudzwa nevanhu guys muri kunyanya kuita chibhubhum, muri kuita 5 masong per day. Vanhu vachaenda po vasisanakirwa. Izvezvi vanhu vachanakirwa. Hapana show yaunoita naSpragga ngende, hapana show yaunoita naSpragga. Obvious Spragga anongoita sei? Anongoenda newini. It's an obvious issue. Inguva yaSpragga. Saka kumhata kwako musade kuti yeti kukansela mashow because izvezvi nguva yedu yebrand kumhata. Hamudi mari. Izvezvi mukunyepera vanhu kuti makatenga imba kumhondoro, imba yekuchengeteswa simusadaro mimi. Musadaro. Izvezvi tikuda kumbonzwa vakandivenga vakaumba daka. Standaza munondida baby ndorikavhere. Kwete kuti munaya panapa musonge pamwe muda kuseka blot ndibaba venyu vevai. Homenda away. Ende munotozviziva kuti chacho baba chenyu chinokupedza ikeri yako mana. Munopedzwa mbiri. Cause blot anokwanisa kutoimba kana akarara, anokwanisa kuimba kana akadhakwa. Mukunzwa here? Anokwanisa kuimba anokwanisa kupinda pastage akatsinzinya. Achingotarisa musoro achingoimba reti zvaari kuona mumakore. Then you wanna compete yourself with baba kumhata kwenyu ngende family. Izvezvi mashows esa makansela musanyepere vanhu, mashows esa makansela mazhinji acho ana Spragga. Ende munozoti pamuri kuiswa mashows ana Spragga mukupedzisira makumamiswa. Why? Because munogona kunge matanga vanhu vangoda Spragga. Ende ndo zvinhu zvizhinji zvirikuitika. Makaita dzungu mukaudzwa nevanhu kunzi muri kunyanya kubudisa masong every day hobo. Izvezvi nguva yenyu yapera. Mbopewo vamwe mukana makukansela mashows because makutya rumamiso kumhata kwenyu. Anyways, kana makuda yenyu kuita masini yenyu musazete masini yenyu mufunga like muda unodisable kana chichi because veve ndo baba vedance ende panoburwa dance kuite zvekutamba. Anyways, I just wanna say happy birthday to Blot, father of my unborn baby. Ada good. Anyways, varungu enjoyka my products ako nako remover, polka dots remover, sports max remover, my lunch box ekuglowesa auya, my lunch box lightening up auya, my injections apo, injection red ako ne injection rekum to support them. So I'll be doing deliveries mangwendega mangwanchakwanisa because I am pregnant. So yeah, I'm not sure mangwana singanya so consequent but mangwendi no deliver rendega 2026 yatopira mwana isafana opira nedako, mwana isafana nopira ne screen peeling serum iripo unyatso kukwatanura kana kwaka ku Facebook kanoni bundu vevi vakambotsva neskin vada kuripira maproducts aripo ese. Infact maproducts ese aripo, results in 7 days. Varume damba refu kuira vakadzi venyu svika vamama nebondo aripo. So number dzemaproducts is 0788742095. Maproducts kwai anobva kuNigeria. So ndakutangisa futi number 0788742095 but I think pa caption pana pa TikTok ndichesa number dzemaproducts timbonaka skin zvedu. Machakwangendi